So tine keke riri panapa president. Ndinozviziva kuti zvinokunetsa kuti mudle mega nyika yese yakachena muromo. But I would like to invite you, the Secretary General and the Vice President, just to do the ceremonial cutting yekeke. Tichazoona kuti chari disbesa sei kuenda kuma province kuti vangowana something. Vamatongo vaitaura kuti kana munhu akaenda kuchechi kuchirayiro achidligwi kuguta anongozoka ndagamuchira. So if you could allow me now, Mr. President, to invite you, Vice President and SG, to assist the President in the ceremonial cutting of the cake. Thank you, Mr. President. Sir. Mururu le murizo, mururu iwe. Masinging committee members, we are going to honor. Mururu le murizo, mururu. Mururu iwe. Wagoyo. Nero oye. Wagoyo. Sing. Wagoyo. Zimbabwe manyararire iko. Vanoponda tonyarara mai. Zimbabwe manyararire iko.
Manyararireko. Vanorepa tonyarara mai. Vanoponda tonyarara mai. Vanorepa tonyarara mai. Zimbabwe manyararireko. Zimbabwe manyararirei. Ngatidairetese. Vanoponda tonyarara mai. Vanorova tonyarara mai. Vanorepa tonyarara zve. Zimbabwe manyararireko. Uchinoi manyararireko. Chamisa oye. Thank you very much. Thank you.